Chiba 2019. Mind you, Oskidi Production. Ndangoti wakaremerwa zvinhu zvako zvese wakagumirwa kuvharirwa uchivhairirwa zvese zvakaipa wobva warasirirwa wasi uri mukona hapana nokwanisa kukuona asi Mwari variko kaunopona chinzwa ndaimba neshona namonewe futi sona unzwisise vasingazive tivazivise tivadzidzise vaoneswe ndangoti Champions League UEFA basa munondekunda ndafa kunoku akutatywe nematsaka saka ini mukombe wangu ndakashafa ndangoti Champions League UEFA basa munondekunda ndafa kunoku akutatywe nematsaka saka ini mukombe wangu ndakashafa Tijorinani pere tumwe tumatemo Nange varamba kuti mudzimu Imondoro kwete ya munoda kuti modoro Panozi the champions Ofwasiva kuti CR7 Akanda gopora rakandirwa muri muheveni Kanzi the champions Messi avarapa pese kungenesi Mota ndispisa muri vesi njimbo yangu It's hard to replace Ndangoti Champions League UEFA basa munondekunda ndafa kunoku akutatywe nematsaka saka ini mukombe wangu ndakashafa ndangoti Champions League UEFA basa munondekunda ndafa kunoku akutatywe nematsaka saka ini mukombe wangu ndakashaike pamwe panokuremera zvaunoita zvese zvichikurambira varipo vamwe ninge chingokufremera nemhosva dziri dzakufuta chikupomera vamwe vacho ninge chida kutusha yeconfidence usingakwanise kuenda pabasa pako wakuita kunge benzi iwe vachishaina vachidziraifawo mabenzi asi inini nditori chibaba basa kwangu kandinodada the champions kana Sauro asvika idzai maoko ndangoti Champions League UEFA basa munondekunda ndafa kunoku akutatywe nematsaka saka ini mukombe wangu ndakashafa ndangoti Champions League UEFA basa munondekunda ndafa kunoku akutatywe nematsaka saka ini mukombe wangu ndakashafa ndangoti Champions League UEFA basa munondekunda ndafa kunoku akutatywe nematsaka saka ini mukombe wangu ndakashafa ndangoti Champions League UEFA Champions League UEFA